ndafunga zokutoenda zviya samari chazvizo semalo murudo varungu baba manyara mese kuti wani kuti hanzi mwari avadi kunzwa rusha paanenge vachipfuura unombonyarara anoti nyaradza dzemanyara vobva vapfuura kuzonzai vachitaura yenyu vana ehunde kuzwa ine kusingaperi varungu mwari vakuitirei zvakanaka zvamunoda zvese nemuzita ravo nemusimba ravo ndimiwo munodirawo petro kunoku munodirawo dhizeri tumaoiri magrizigrizi maisa tuma8blue malaitsi zviendekere ndara kuti vana vaonewo kudya kumba uku ndara peter saka mwari akomborere nevanhu vauya nevanhu vasiri vavo chaivo futi ayoyo iye handichaziva ndatanga kutoinzwawo baba kune vasina kuya nevanhu vavo chaivo vandotozivawo nemazita mukati mumu saka vangokomborerwa futi kuvekoko vatorese kutaridza kuti vari vese vatori vese ikoko vakatoenda vakadaro marare makanakira kuti anenge abatika yeye ndiye unouya naye pita ka ndara munomuwairu ita unodena uyu ukaka mamanaka asikana munomuzayo unomuwa